Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu achadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu mubhizinesi iro randinoita kuti ndinge ndichizosimbisiwa. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodya moyo wemunhu, ende munhu wacho handizivi kuti akapondwa kana kuti akangoita zvekuzongobviswa mwoyo mushure mekunge afa. But manzwiro andakazongoita ivo sekuru avo vakandirombesa vainge vava kungotaura nyaya in general. Vakati pose panoshanda mabody parts emunhu, munhu iyeye anofanira kunge akafa rufu runorwadza. Hazviite kuti unge uchizopiwa mabody parts emunhu anenge akafa rufu rwaMwari, nekuti anenge afa zvimwe kuda apedza shungu dzake dzose nekurwara kwaanenge aita, zvisinei nekuti anenge arwara kwenguva pfupi kana kuti kwenguva yakareba. But shungu dzekuti anenge achizochema kuna Mwari, ropa rake richichema nekudeuka kwarinenge raita, hanzi rinenge risisina simba. Asi kana kuri kunzi munhu akaita zvekupondewa, accident kana kufa rufu rusina kunaka, munhu iyeye ropa rake hanzi rinototanga kutochema kuna Mwari kubva apo paanenge ava kusatofema. Saka ndakanzi kana ndichida kuti ndinge ndichizova nemari yakawanda mubhizinesi randainge ndichiita, mukoma raitoda ushingi, because tainge tichienda nenyanga dzenzou uye zvekare nenyanga dzezvipembere. Tonosangana nemabhaya muSouth Africa. Saka kana muri semuZimbabwe mainge musingatyisi, maitotya kutongobatwa. Taienda tichinotora nyanga idzi dzezvipembere uye zvekare nenyanga dzenzou kunzvimbo kwakaita sekuna Nanyanga, uko ndokwatainge tichinowana nyanga idzodzo. Taiti kana kuri kunzi tikaenda kuna Nabhinga kumavillages aya anenge ari muchakasara, tainge tisingambodhili nevanhu vemumatauni asi vanhu vemumavillages. Saka taiendako tiine shuga uye zvekare mafuta kana chibage chaicho. Ndonguva iya yekuti mumashopu mainge muchingowanikwa salt yoga. Saka ne2 kgs yeshuga waitokwanisa kutopiwa kana nyanga yechipembere, kana kuri kunzi ukagona kutaura nevanhu zvakanaka. Pakudzoka zvainge zvisinganetsi nekuti tainge tiine mari. Mumaroadblock taingoti kana motikari yedu ikangomiswa, then tobva tatobatisa mupurisa uyo anenge auya pamotikari pedu, sezvo ivo vachiti mupurisa 1 pamotikari. Saka achingouya achingotaura nadriver, obva atogamuchidzwa mari inenge yakawanda. Iye anobva atoona kuti mari iyi yakawanda zvekuti kana ndikazoda kuti vamwe vange vachizozviziva, then ndinobva ndachizoshare mari yose iyi nevamwe vanhu. Saka taiti kana tikamupa ingava iri $500 otogara atoshotora 4, then obva achizobata 100 iyo yaainge achizoendesa kune vamwe vake. Then tobva tatosimudzira tobva taenda. Taizoti kana tasvika muHarare kwainge kuine vamwe vedu vanenge vakatimirira, saka vaitenga zvivezwa, then tobva tachizoisa nyanga dzezvipembere mukati mezvivezwa izvozvo. Uye zvekare zvimwe zvivezwa zvaitovezwa zvichiita sekunge majirafu kana kuti mhuka inenge yakakura. Taizoshandisa rimwe bhazi randisingadi kutaura nezita, ndiro rataizoenda naro kuJoni. Taitova nevanhu vedu vataishanda navo mubhodha, asi danger yaizova kana tava muJoburg, apo patinenge tava kuda kuenda kunosangana nevanhu vanenge vachida kutenga nyanga idzi kubva kwatiri, because we could not trust each other. Saka takabva tachizotanga kufamba tichida kuti tinge tichibetserwa, nekuti zvazvinoita madhiri akadai, kunyudzwa kwenyu
kunetsi apa dzimwe nguva tainge tava kutoita madeals nevanhu vemumavillages votipa nyanga yavo toenda tonoitengesa. Saka takabva tachizononyudzwa mushure mekunge taenda kuJoburg, nyanga ikatongonyudzwa tikasara tisina kana mari. Apa vanhu kuti vainge vachizobhilivha kuti ndo zvakaitika, hakuna anenge achada kunzwa nyaya yako, vanenge vava kungoti tiri kuda mari yedu. Apa tainge tava kutya kuroyewa futi netimu rekumbinga. Saka takabva tachizongotanga kungoti umwe aziva kwake aziva kwake, nekuti tainge tisisina access yekuramba tichiwana nyanga dziya ikoko kuvillage kwacho, uko kwatainge takapiwa nyanga kuti tinge tichinotengesa kuJoburg. Saka mukuzofamba umu, this was after ndatanga kutevererwa nezviremwa-remwa. Ndaiva ndiine chimwe chiremwa-remwa chaigara chakangondifudza, chaiti zviya kana ndikangobuda pamba ndotochiona chaitouya chobva chatomhara pamusoro pemotikari. Masikati chaingofamba chakamhara chiri pamusoro pemotikari yangu. Makore acho iwawo ndaifamba neBenz. Saka ndaiti kana ndikangomira ndikaburukawo mumotikari chaibva chabhururuka chobva chatsvaka pamuti wekuti chinonomhara chakangonditarisa. Kunyange kuchechi ndaitochiona chaitonditevera kuchechi zvekare chakangondifudza. Ndakazotanga kufamba ndichida kuti ndinge ndichinzwisisa kuti kochii chainge choitika, nekuti ndainge ndisisina laki remari randainge ndichizviziva ndiine laki remari. Saka mukoma ndakabva ndachizonobetserwa nevamwe sekuru avo vakandibatsira. Ivo vaitoita zvekutorombesa. Vakabva vachizoti kwandiri, muzukuru wakabatana nacho, kana uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichikunakira unenge uchitofanira kutoti unge uchitowana gamba rako. Sekuru vakandibatsira ava, ivo vainge vari vekuChipinge, but vainge vakatama, vakatoita zvekutodzingwa nekuda kwekuti muvillage macho imomo mainge mava kungoshayikwa vana, vanhu vachingofungidzira kuti vainge vachidhila nemabhinya avo ainge achibata vana achiuraya, uye zvekare mune mapatsi avo akawanikwa ari mugomo akaiswa musaga. Ndokubva vachizotiza vakabva vachizovakira marusape. Ndiko kwandakazoenda ikoko, vakabva vachizonondirombesa. Musi wandakasvika pamba pavo mukomanashi, vakati kana uchida kuti urambe uchienderera mberi nebhizinesi rako uye zvekare chiremwa-remwa ichi chisaramba chingokuteverera, unenge uchifanira kuti unge uchienda kunopa vanhu mari dzavo, asi ndinozviziva kuti hauchina mari. Saka ndava kukupa gamba rangu iro rauchafamba naro. Vakandiudza kuti gamba iro rainge richida kuona ushingi hwangu. Vakandiudza kuti painge pachazobikwa sadza rezviyo, ndaifanira kuti ndige ndichizoridya nemwoyo wemunhu. Vakanditi vainge vasingadi kundivanzira kuti sadza racho ndainge ndichizoridya nenyama yemhuka, asi wainge utori mwoyo wemunhu. Ndakadya ndikarutsa, vakanditi idya nemarutsi ako, otherwise kana ukasadya nemarutsi ako zvinhu hazvizofambi zvakanaka. Ndakazodzokera kubasa ndikatanga kushanda kusvika ndichizoita mabhizinesis akawanda. Saka ndakazoti ndava kuda kudzosera chandainge ndakapiwa chidende chainzi chinofanira kungogara chiine ropa nguva dzose, because ndainge ndava kusakwanisa kuti ndige ndichishandisa nekuda kwezvimwe zvikonzero, uye zvekare hama dzangu zhinji dzainge dzava kuita zvokunamata mushure mekunge mudhara vashayika. Ndivo vaitungamirira vanhu vose panyaya dzechivanhu. Saka vanhu vakati vatanga kunamata, vamwe vachienda kumaPentecostal akaita sana AFM nanaZayoja. Ikoko vaiti kana vakatanga kurira nendimi ndainzwa ndichitsva. Vamwewo ndo vaienda kuchechi dzezvipostori vachitonoudzwa kuti pane hama yenyu akaromba akadya mwoyo wemunhu. Asi ndainzi kana ndikadaidzwa kumameeting emhuri ndaibva ndatoenda ndobva ndatonotora protection order. Ndakasungisa hama dzangu dzakawanda, including nekuzourayisa imwe brother yangu uyo ainge ava kuBible school, ainge aine zviratidzo izvo zvaainge achiratidziwa pamusoro pangu. Akabva achizonoita mistake ndikuti akabva achizonoudza mumwe muzukuru uyo wandainge ndichitotapa information kubva kwaari nekuti ndaimutenga nemari. Zvose zvaitaurwa nehama
ndiye ainge achindiudza kuti pari zvino sekuru vanhu vari kuronga ABC, obva auya achizondiudza. Saka muzukuru akati andiudza zviratidzo zvose izvo zvainge zvichiratidzwa hama yangu, ndopandakabva ndachizoenda kune imwe n'anga. Idzi ndo mhiko dzandakaita muchiona vanhu vazhinji vachifira mumaaccident. Vamwe vanofa kuburikidza nezvipo izvo zvavanopiwa. Saka ndaenda kun'anga ndakapiwa banga iro randakanzi banga iroro ndaifanira kuti ndinge ndichirisa mumotikari, nekuti ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopa hama yangu motikari ende ainge achazofira muaccident iyoyo. Saka ndakatora banga then ndobva ndachizoriisa pasi padriver seat. Ndakaudzwa kuti banga iroro rainge richazoshanduka kuita nyoka apo paanenge achidriver motikari. Ndakati but iye anotozviziva kuti ndakaromba, haangambofi akagamuchira chipo ichi. Vakanditi vainge vachazondipa umwe mushonga wekuti munhu wose wandinotaura naye kana ndikamuudza kuti pane zvandinenge ndichida kumupa anotobvuma. Saka ndakazoenda ndikazonotenga motikari iyo ikatombogara kumba kwangu kwemazuva, sezvo ndainge ndichida kuti banga ringe richimbogara riri pasi pedriver seat. Motikari iyoyo yakazodhiraivhiwa neumwewo mukomana uyo ainge aine license wandakakumbira kuti ainge achiendesa motikari kudealership, nekuti ndainge ndichiita sekunge it was going to be a surprise. Akazofa mukomana iyeye. I think it was almost 11 months later, mushure mekunge aenda kunosiya motikari kudealership after the whole surprise. Saka ipapo semhuri takamboita sekunge tabatana, but takazotanga kunetsana futi mumhuri mushure mekunge brother yangu ashaika, akaita accident mukoma, utori mweya umwe uri kutotenderera mudzinza. Ndaona kuti zvose izvi ndo zviri kuitika. Ndakabva ndachizonzi zvinhu kuti zvisazonetsa vana vangu, ndaifanira kuti ndige ndichizosarudza umwe chete mumhuri. Ndo pandakabva ndachizosarudza mwana webrother yangu uyo wandainge ndakaurayisa, ndichiziva kuti havasisina anenge achikwanisa kuzovadzivirira nemunamato. Ndakatoenda kune mukadzi wake ndikabva ndamupa mari. Kugamuchira kwaakaita mari ndiko kuzonogara kwakaita zvinhu zvangu pamwana wake mukomana uyo achangofawo ari rombe, asina mukadzi, asina vana, nekuti anenge akagarwa nemhepo yemufi. Uyo wacho ane mwoyo wandakadya. Ndiyo secret yangu mukoma, zvizhinji ndasiyirira hangu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndakadya moyo wemunhu. Strange things they do happen in this world. Hanzi panongoshandisiwa munhu uyo anenge afa rufu runorwadza. Zvakaoma. Let us try to talk about this mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Please post my story as anon. Ndashandisa account isiri yangu, so do not share my profile with anyone. Ndiri mudzimai. I was born and raised in Highfields muno muHarare. Ndava nemakore 51 years kuberekwa. Saka vanhu vazhinji vanondiyemura because ndatova nerestaurant yakakura, asi haisi muHarare restaurant iyoyo. Vanhu vazhinji kungava kuri kuchechi, vanhu vanondiziva ivo vanotondiona sekunge ndakaropafadzwa naMwari. They do admire my life. Kana vakatarisa motikari dzandinofamba nadzo nemotikari dzinofamba nemurume wangu uyo wandakaita murume wechikwambo, icho chandakaenda ndikanotora, angori murume wezita, but hatina zvatinoita kubva zvandakaenda ndikanotora chikwambo ichocho. Kana vakaona imba yandinogara, chokwadi ndechekuti ndiri kugarawo munzvimbo inonzi Belgravia, vanofungidzira kuti vainge vari Mwari avo vakandisimudzira, sezvo ndakakurirawo munhamo, but havazvizivi kuti haasi munhu wose anobudirira anenge aropafadzwa naMwari. Regai ndikudzoserei kumashure. Mukoma, ndichangoti mainge muri mugore ra1998, upenyu hwainge hwakaoma, uye zvekare ndainge ndabva mukurambwa nemurume. I was a single mother
mwana wangu ainge achiri mudukusa uye zvekare murume ainge atiza negirlfriend. Murume uyu wandigere naye pari zvino is my second husband. Saka after my husband had disappeared, ndakashaya kuziva kuti ndoita sei, nekuti kana zviri zvechikoro I did not finish school nekuda kwekuti ndini ndainge ndiri breadwinner. Ndakatanga kuita zvekushanda zvehumaid, ndikazoti ndaunganidza kamari ndobva ndachizotanga business rekutengesa. Makore akati achifamba, by then ndainge ndaroorwa uye zvekare ndainge ndatova nevana vangu vaviri pandakazozviita izvi nemurume wangu wenumber 2. Saka ndakati ndaitawo zvimari ndopandakabva ndachizowana mukana ndikabva ndachizovhura kakantini kangu. Kakantini aka ndakakavhura kudhuze nekugwanzura uko, saka ndainge ndisinganyatsokuwana macustomers akawanda. Ndaiti kunyangwe ndikabika chikafu chinonaka sei, but sometimes mukoma vanhu vainge vasinga uye kuzotenga. Business was very slow, ende kuti tinge tichikwanisawo kuenda kunobikirawo munzvimbo dzekuti kwaigara kuri busy zvainge zvisingaiti, nekuti nzvimbo dzainge dzakatobatwa nechekare mamachipisa. Dzimwe nguva waitodzokera kumba usina kana senti. Dzimwe nguva ndaitoita zvekutokwereta hupfu, but ndakasvika pakuneta nekuda kwenhamo. Ndopandakabva ndachizotaura neimwe friend yangu, amai vake vainge vari vekuMalawi. Saka ndakangomufonera one day, ndainge ndichida kumubvunza kuti amai vake vainge vasinawo here mishonga iyo yavainge vachiziva yandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichizoshandisa. Saka akati ainge achazodzoka kwandiri. Haana kuzodzoka kwandiri, apa airtime ndainge ndisina. Ndakafamba kubva muHighfields ndikaenda kuWaterfalls. Ainge achigara padhuze nepaZindoga, ndokubva ndachizomuwana ari pamusika pake. Ndikamuudza kuti zvinhu zvangu zvainge zvisiri kundifambira zvakanaka. Ndainge ndakanzwa kuti vanhu vekuMalawi vanobatsira chaizvo. Saka akabva achizoti ainge achazotaura naamai vake. Ndikati handingadzokere usina kutaura navo. Ndokubva achizoenda neni tikabva tachizonotaura naamai vake. Vakabva vachizoti, vasikana, kana kuri kunzi munenge musina nungo, handei kumosque. Painge paine imwe mosque, church yemamuslim yainge iri padhuze nekwaZindoga. Ndokubva tatanga kufamba tikaenda kumosque kuya. Vainge vatotsvaka airtime vakataura nevamwe vakati sekuru banda. Saka vakati vainge vari kuchechi, taifanira kuti tinge tichizosangana navo kuchechi ikoko. Tasvika vainge vakaudzwa patainge tichifanira kuti tinge tichizovamirira. Takatsvakawo painge paine kamumvuri ndokubva tagara zvedu. Takagara kuda kweabout 1 hour ndopavakabva vachizouya vabhanda. Sekuru bhanda pavakauya mukoma, hana yangu yakarova, ndikafara. Vainge vaine motikari yakanaka chaizvo yavainge vachidhiraivha. Ndipo pandakabva ndachizoudzwa naamai vefriend yangu kuti ndiyo yainge iri n'anga yacho. Ndokubva vachizotanga kutaura neni. Vakandibvunza kuti ndainge ndichidei chaizvo kubva kwavari. Ndikati, ini sekuru, ndatambura nenhamo, ndoda kuti munge muchindibatsira. Vakati kwandiri, uri kuda kuti ndige ndichikubatsira, une vana vangani? Ndikabva ndachizovaudza. Vakanditi, saka ndoda kuti unge uchindipa vana vako vaviri vange vachidyiwa netsvimbo yangu. Pavakati ndinoda kuti vana vako vange vachidyiwa netsvimbo yangu, mukomanashi ndakaona tsvimbo yavo ichishanduka yakaita nyoka. Vakaibata ikatotanga kutozvimoneredza paruoko rwavo. Ndokubva vaseka zvavo nekuda kwekuti ndakatadza kuvapindura. Vakati, haasati afunga nezvazvo uyu, kana afunga nezvazvo achazouya zvekare kwandiri achindiudza. Vakabva vachizoudza amai vefriend yangu kuti kana ndikazofunga vaifanira kuti vange vachizofona ivo kuitira kuti ndinge ndichizobatsirwa. Ndakademba ndikavakumbira, ndikavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira, but vakati kwandiri, aiwa, tanga wafunga nezvazvo, handidi kuti unge uchiita zvinhu zvako nekumhanya, nekuti mangwana unozoti vabhanda vakandimanikidza kuti ndinge ndichizochekeresa vana vangu. Saka mukoma ndakabva ndachizotanga kuchema paya. Amai vebest friend yangu vakandiudza kuti ndinge ndichidzokera kubasa. Vakandipa chimwe chibhodhoro icho chakandishandira kwemazuva
acho iwawo apo pandainge ndanzi ndinge ndichifunga nezvazvo. After mazuva ndakafonera futi friend yangu ndikati iko zvinozvi ndava ready, kunyangwe zvikanzi ndinofanira kuti ndinge ndichichekeresa mwana wangu ndava ready manje. Kare friend yangu ndichimuudza kuti business rainge risingachafambi, akati mama vakandiudza kuti kana ukadaro ndinofanira kuti ndinge ndichikuudza kuti unge uchiuya kuno. Ndakafamba zvekare ndikadzokera kuWaterfalls, ndainge ndiine mari yekuti tinge tichizotenga airtime. Vakazondiudza kuti vainge vachida kusangana neni mutown, ndokubva ndachizopinda mutown ndakatoperekedzwa nefriend yangu. Vakati vainge vaine munhu ainge achauya kuzotitora, vakatiudza patainge tichifanira kuti tinge tichizovamirira. Ndo patakabva tachizokwira motikari iyo yakazoenda nesu kuBorodale. Patakasvika pamba pavo sekurubhanda ndakashamisika ndikati pamba apa ndo panogara n'anga. Then ndokubva tachizopinzwa mumatare. Vakandiudza kuti vainge vaine mvura iyo yavainge vachida kundipa. Vakanditi bata hari iyi, ndokubva ndabata hari. Vakanditi chideketerera mazita evana vako. Pandakabata hari vakabva vati hazvinei, nekuti ndiri kuona kuti mumwoyo mako hausati wagutsikana nazvo, hausi kuda kuti unge uchizochekeresa vari vana vako. Zvatinoita pano, kana watobata hari unofanira kutoti unge uchitosarudza umwe weukama uyo kwaunenge uchiona kuti anenge achifanira kuti ange achizochekeresewa. Ndakanyoresa amai vangu, ndikanyoresa murume wangu, asi murume wangu akanzi ainge achazoitwa dzenga, uye zvekare ainge achazoitwa murume wechikwambo chandainge ndichazopiwa chinova chiri nyoka, nekuti nyoka yacho iyo ndeyechikadzi yainge ichazoda murume. Ndikanyoresa zvekare mazita edzimwe hanzvadzi vanasisi vangu avo vakatanga kufa after each and every 2 years paitowanikwa munhu ainge achifa, ende mhiko dzainge dziri dzekuti wose anenge ava kuda kufa anofanira kuti ange achizofira pamba pangu, uye zvekare anofanira kuti ange achizovigirwa muno muHarare, noti kumusha, nekuti kana akavigirwa kumusha vanhu vanokwanisa kuzoendapo paguva vachinodeketerera nekumudza mweya wake. Saka hama dzose dzakafa mukoma dzakafira mumaoko mangu. Amai vangu vakafira pamba pangu, hama dzangu dzeropa dzikafira zvekare pamba pangu, uye zvekare nekuda kwekuti ndainge ndava nemari, vose vaifa. Ndaitogara ndatoita maarrangements ekuti munhu ange achizoenda kunovigwa kumakuva ekumbudzi. Zvadaro mukoma ndakati ndabatiswa hari, ndaita mhiko, uye zvekare ndataura ndichiudza hari iyoyo mazita evanhu vose avo vandainge ndichida kuti vange vachizofa. Ndakanzi chikamu ichocho sezvo chainge chadarika, yainge yava nguva zvino yekuti ndinge ndichitora mvura, havana kana kumbondinyepera. Vakandiudza kuti mvura iyoyo yainge iri mvura yavainge vatora kumosque kwavo, nekuti iwo maMuslim kana umwe wavo akafa vanenge vaine mochwari yavo. Saka akabva achizoti agezesewa umwe ainge ari muchawa, ndokubva vachizotora mvura, ndiyo mvura iyo yavainge vachindipa. Vakanditi muzukuru wangu, chienda unoshandisa mvura iyi mubasa mako. Vakanditi mvura iyi unofanira kuti unge uchizoishandisa nehungwaru, nekuti uchangoita mari kamwe chete kweupenyu hwako hwose, saka zviri kwauri. Vakanditi mvura zvaunoita nezvekudai unodira ishoma mumvura iyo yaunenge uchida kuzobikisa sadza, imwe yacho mumvura yauchange uchizobikisa nyama nemuriwo, uye zvekare nemvura yekunwiwa, nemvura zvekare yekugeza vanhu maoko. Saka ndaingodira zvishoma. Ndakatoita zvimwedzi zvakawanda vanhu mukoma vaiuya pachikantini pangu kuita queue, vanhu vachitenga sadza randainge ndichibika. Ndakaita mari yakawandisa, ndikatanga kuitawo zvikomba. Sezvamunoziva kuti panobikwa masadza panenge pachitoitwa futi zvekupfimbana. Saka paitova nevarume avo vaiva nemari dzavo vaitodhiraivha vachitobva kudzimba dzavo vachiuya kuzotenga sadza rangu. Vazhinji vaiva vanhu vainge vaine mari, seumwe uyo ndakazodanana naye akazondibatsira kuvhura matuckshop munana Waterfalls, makaremo muHighfields, zvekare nekuGlenora. Ndiye akandibatsira nemari yestart,
akandibatsira kuti ndige ndichizotenga kombi yangu yekutanga. Ndakatenga mastendi angu maviri. Yekutanga ndakaitenga muHarare uye zvekare nekumusha, ndokubva tachizotenga iri imba muBelgravia. Vanhu vazhinji vakashamisika nekubudirira kwatakaita nemurume wangu, but chisina kuzivikanwa nevanhu ndechekuti ndakaenda ndikanoromba. Mari mukoma yakapera kuuya kukantini kwangu zuva randakadonhedzera donhwe rekupedzisira mvura yakagezesewa maoko vanhu musi iwoyo. Zuva rinotevera takaswera tisina kana macustomers. Zvakaramba zvichingoitika each and every day kusvika ndazomisa vasikana avo vainge vachindishandira ndikatanga kufokasa pane mamwe mabusinesses, sezvandakaudzwa nasekuru kuti ndainge ndichazongoita mari kamwe chete. Zvechokwadi ndakaita mari kamwe chete. Ndapedza kuvaka ndipo apo hama dzangu padzakazotanga kufa. Kusvika pari nhasi ndine ropa revanhu vakawanda randakadeura. When you post my story muchazondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti hanzi vainge vaine kantini yavo padhuze nepagwanzura hanzi muHighfields. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka inini ndinoitawo zvekuvaka. Ndakanzi ndige ndichienda kunogadzirisa roof yeimwe imba muzvichavani. Handina kunge ndakaziva politics dzainge dzichiitika ipapo. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Vakati vaona kuti mukwasha ainge afa, vainge vava kuda kumutorera imba. Zvinhu zvandainge ndisingaziviwo izvi kuti ndo zvainge zvichitoitika. Saka ndakazongonobatanidzirwawo munyaya because kuzonopedzisa kwandakaita roofing paimba iyoyo yakabva yakwanisa kuzotengwa ikawana bhaya. Saka kuri kunzi kwedu kune mweya wengozi. Ndakataura nevanhu ava, ivo vari kuti vanonamata. Zvose zvandiri kutaura havana kana chavanoziya. Vedu we ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Vanhu ava ndivo vakandipa basa rekuti ndige ndichiisa roof pamba yainge iri imba yemukwasha wavo. Saka vakaita hundyire hwekuda kutengesa imba yacho ende ikatengwa. Saka mweya wacho unoti kana ukabuda unotobuda uchitoti dai anga asiri iyeyuyu imba yangu ingadai isina kutengwa. Saka mweya uyu uri kuti unoda kuripwa nemombe 17. Mukomana handina mari. Basa randinoita ndere kungofambawo mumavillages ndichitawo basa rekuvaka. Kwandingawana mombe dzakawanda kudaro dziri 17 ndingadziwana kupi? Kana mukapostawo nyaya yangu kana kuine vanhu vamunoziva vanokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichizoreizawo mari, shungu dzanga dziri dzekuti ndinge ndichienda kune dzimwe n'anga idzo dzandinongonzwa tichingoona muzvivhiti dzichibatsira vanhu nekuburitsa mweya yevafi. Kana ndikaendako ikoko kuitira kuti chinge chienda kumbonoputika kwavari vanhu ava, zvimwe kuda vanokwanisa kunzwisisa nyaya yacho kuti ini ndiri kurwadziwa. Ivo vanoti vanonamata, but ndinoona sekunge kunyepa mukoma. Vane zvavakatoita, ndokusaka mweya uyu uri kungobudikira kwandiri chete. Kwavari ivo vari kuti zvose zvakarongeka nekuti vanhu vanonamata. If you post my story, please tell me. Ndichange ndichizoteverera wo ndiri mucomment section. Handina kunge ndakaziva kuti imba iyo yandainge ndichiisa roof yainge itori nema issues akanyanyisa. Apa worst of all, mukadzi wacho nganzi ainge akaramba murume vari kuSouth Africa. Murume akazovaka imba yake ari ega. Ndokubva mukadzi achizoona kuti ndo zvavapo, then ndokubva achizotanga kudzoka kumurume. Murume paakafa
kwava kubva achizoklema imba nekuti vainge vakazvara vose vana. Ndo nyaya yangu mukoma. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi dai ndanga ndiine mari ndaienda ndobva ndachizonotaura neimwe n'anga yavari kuti inogona kuvabatsira kuti hanzi bhomba racho ringe richienda kunoputika ikoko kuhama dzemukadzi uyo akatengesa imba yemurume wake mushure mekunge afa. Apa hanzi vainge vakatomborambana. Let us talk about that mucomment section. Hanzi vakaitika muzvishavane.